Makadii makadii mhuri yeZimbabwe nhasi eh, tiri kuZimuri Park mudare raSekuru Musundagore. Eh, kune chiitiko chaitika chinoshamisa eh, pane murume auya mudare akanamira nemukadzi wemunhu Hameno sekuru kana muchibvumidzawo eh, vanhu vari kuita noise havambobva tinyatsonzwisa kuti zviri kuitika chii chikutora eh, vazukuru pamusuwo apo vazukuru vari pamusuwo apo eh, vazukuru pamusuwo apo ndinokumbira musunduruko ipapo ndimbotaura nevauya panavo ndinokumbira musunduruko ipapo ndimbotaura nevaenzi vauya pano ndivabatsirei Eh, zvino vazukuru vangu vasvika mukati medare rangu chiitiko chamauya nacho mukati medare rangu chinosvibisa dare rangu muri kubanzwa ndiri kutaura nemi mune mwana uyo awanika aine murume waainaye muri kubanzwa zvaitika mukati medare rangu handizvifariri muri kubanzwa Muri kunzwa kuti kuita sei nekuti mwana uyu akauya pano achindipira nhau iyi kuti ndizomugadzirira kuti muzosangana nezvinhu izvi. Muri kuonawo sei zuva rese pamusoro penhau yaitika mukati memusha wenyu? Ah, Zvekutotishungurudza sekuru zvaitwa nemwana wedu. Ndanyara vasekuru chekutaura handina. Zvino ini handina mazwi akawanda ini musundagore ndinonzwa kwamuri nekuti imi ndimi varidzi vedare iri. Imi ndimune mwana atadza uyu mukuwasha wenyu atadzirwa saka nhau yese ndinoidzorera kwamuri. Asi sekuru tinotokumbira kumukwasha wedu sekuru kuti atiregere. Nokuti kuuya kwaakaita pano akatondiripa. Handina kuomba mhiko dzangu bodo bedzi. Akatondiripa ndakamuudza pano kuti mari inokwana mombe nhatu akauya nepfuma yake. Wavasanangurira vana tezvara vako. Ndavaudza sekuru vana tezvara. Nhai vana baba ko ndakatadzei handina kuroora here baba? Kubvisa makabvisa kana makachema kuti mashupika nechakati ndinongouya ndichibvisa honai ndoita sei tezvara? Tinozvitenda mukwasha asi takunonyara nemwana wedu kubvisa makabvisa zveshuwa. Haa inini zvangu ndachingofunga kuti hazvichingopera apa kana kugadzira sekuru ka haa adzokere hake mutakure nemwana wenyu baba. Ah, nguva chatakutokumbira kwamuri ko mhuri sekuru yamunayo nemu Ah. Kwete ini pano vazukuru handikudaidze kuti murambane handikugadzirirei nhau kuti mupazane mukati memusha wenyu asi ndoida kuti muone zviri kuitika mukati medzimba dzanyu. dzedu. Saka nhasi mazvionera. Saka ndiri kutaura kuti imi ndimune chekuita iwe mukwasha natezvara vako ndimunoziva kuti renyu richafamba sei ini changu pano zvamunenge mawirirana ndozvandinokuitirai muri kupanzwa Tiri kupanzwa sekuru. Haindongoti hameno ana tezvara ndo vachatobhadhara wawa. Inini pangu ndakatoshanda kare ndoda kutongotiwo zvinhu izvi zvipere ndiono ndingaita sei. Iwe pano iwe muridzi wemwana iwe murumewe nemudzimai wako kusvibisa dare rangu panotoripwa mombe pano muri kupanzwa Hongu sekuru tino. Pane mombe inobviswa pane kusvibisa dare rangu. Ndizvo asekuru. Muri kupanzwa? Hongu asekuru. Mikwedza handidzide mukati medare rangu. Totonyara nemwana wedu sekuru saka tinofanira kutokuripai sekuru nebasa ramabata sekuru. Ndo pandiri kudzokorora pekuti ndandina chekutaura asi ane mazwi ese ndiye mukwasha wenyu nekuti ndiye amatadzira. Hamuna kutadza dare rangu bonde kwete. Saka tokumbira sekuru mutikumbirire kumukwasha wedu sekuru anzwisise tigadzirise mhuri yake. Eh, mukwasha ari kuwanzwa mazuva ari kufanira tezvara kwauri kupanzwa. Ndiri kupanzwa sekuru asi haa inini handina chandingaite kunze kwongotiwo zvichingopera sekuru haa inini ndakungoti vatakure mwana wavo sekuru. Muri kuwanzwa mazuva mukwasha ndiri kukwasha. Kana tichinge tapedza kuti ndauine chitiko chavaita mukati memusha vati aiwa ngaafambe zvake vaende. Ndozvakubva kumukwasha. Tinozvitenda sekuru chero masunungura mwana wedu chisekuru. Eh, dzimwe nhau munotaura makumusha kwenyu. Ini pano changu bedzi kukusunungurai sekuya kwamaita chero iye mukuwasha uyu azvionera nekuti paakauya pano ndo nhau yaaichemera. Wazvionera ka iwe? Ndazvionera sekuru. Haa vanhu vaingondiudza kuti enda kwasekuru mutunga mutungagore. Haa ndazvionera sekuru. Haa sekuru ka. Haa hey hameno vana tezvara kuti vachaita seiwo but inini asekuru ndapererwa ndashaya zvekuti handisina kana chekutaura kana chekuita sekuru. Ehe asi vane mazwi akutaura kuti hanzi pane mhuri yamuinayo apa saka ini ndikutaura handikwanisi kuchipindira mukati menhau dzenyu idzo dzimwe nhau munonotaura muchinge maamberi ini dare rangu bedzi kana muchinge mawirirana kana iwe nekuti iwe ndokaya mukati medare rangu kana uchinge wati ndivasunungure ndakuvasunungura ndinonzwa mazwi kubva pauri handisunungure vana vabodo kana iwe uchinge usina kutendera Ndiri kupanzwa sekuru haiya kana vachinge vakupedzerai zvamuri kuda imimi munokwanisa henyu kuvasunungura asi inini hangu hazvemhuri vana vanombonochengeta nenichivaona vari kumba kwavo iko saka imi ndichakupai nguva yekuenda panze kunoronga apa muri kupanzwa. Tazvinzwa sekuru. Nekusimbisa kwamaita dare rangu, muri kupanzwa? Ndizvo zvasekuru. Mazuva amunenge maronga panze apa, vazukuru vangu vedare rangu vanodzoka muno kuzondipira zvamuchange maronga. Ndoziva kuti ndofambisa sei. Chimbobuda henyu panze. Tinotenda sekuru. Buda henyu panze, nyambwe bendi. Hey! Budaiwo mukwamba nemunoronga panze nhau yenyu imwe chete iyoyo. Zvamunenge maronga mondizivisa kwete medare rangu, rubanzwa? Zvakanaka. Mhuri yeZimbabwe kudzoka kwataita zvekare nenyaya yatatichiona iri mudare masekuru. Pano tine murume anove ndiye muridzi wemukadzi awanikwa akanamira. Makadii baba? Tinofara, makadii wenyu? Aiwa, isu tinofara. Ndingade kuziva kuti nyaya yenyu yakafamba sei kuti izosvika pakuzouya kwamakaita kwasekuru, kuzosvika pazuva ranhasi vachinzi mukadzi wenyu anamira. Alright. Nditi zvakatanga sekudai so ndiri munhu ndinoita zvekukorokosa korokosa ndandiri kumazowe ndokwandoshandira saka ndichiuyiwo ndakangonzwawo neunyereko kuti mukadzi wenyu mafambiro ari kuita mafambiro ari kuita haasi kuita saka ini ndobva ndangogarawo ndichingoziva kuti vakadzi vanogona vachiita izvozvo zvakanzi ari neshamwari yenyu chaiya munowirirana ndobva ndangoti kuti ndirambe ndichivabvunza hazvibvunzike munhu ndobva ndatirega ndiende kwasekuru Mungagore vanondibetsera ndione kuti ndingabate vanhu vangu pasina kupomera munhu ndisina kuvabata ndobva ndauya kwasekuru ndobva vandigadzirira zvavakandigadzirirawo sekuru ndobva ndanoseta seta kumba kwangu ndadzokera futi kumazowe ndichizodzoka ndopandakazongozofonerwa ndichiri kumazowe ikoko kunzi uyai kuno kwamheno zviri kuitika kumba menyu. Alright, maybe tisati tasvika ipapo ndinoda kuziva kuti chii chakanyanya kupai kuenda kwasekuru. Chakanyanya kundipa kuenda kwasekuru inyaya yekurwadzika kuti mukadzi ndewangu ndakaroora. Kuda kuti pane dzimwe nyaya here dzaivemo? Ya, dzimwe nyaya ndaidzinzwawo hangu mumasaidi dzichingobuda saka ndakazongoita chipawa ndikati chirege ndiende kwasekuru ndinyatsoona kuti zvine chokwadi here zvekutaurwa nevanhu ndosaka ndakauya kuno sekuru vakandigadzirira kusvika pazasvika apa ndabata vanhu vangu. Alright, alright, alright. Saka mungava nemashoko here kuti zvinhu zvazvadai kubva pari zvino muchange muchiita sei zvichifamba sei mhuri yenyu? Aiti mashoko aripo handina hangu mashoko akawanda ndashaya zvokuita ndangotiwo sekuru vakakwanisa kuripa sekuru vanhu ava vosunungurwa inini hangu zvemhuri aiwa ndombomira ndombozorodza pfungwa nokuti ukati uri kushanda uri kufunga zvekuti mukadzi azodai so handione zvichizonyatsobuda mushe saka ndangoti aiwa kana zvadaro aiwa ngava vanotaura nemwana woenda naye kumba. Eish, inga zvakaoma. Ndambonzwa muchitaura nhau yemhuri hamusi kunzwa kurwadziwa nemhuri yenyu kuti mhuri yakusara iri yega vanhu vakutandirira muripo. Pamhuri hapana kushata hapo sinzi mwana achinzi anogara namai kusvika ane 18 years anenge achigara namai vake inini ndichivapawo chikafu chavo zvese zvavanoda ndovapa sezvanga ndichingoita varipo. Alright, alright. Eish, zvakaoma. Aiwa ndinotenda nemashoko enyu baba. Ndingakumbire atezvara ndigonzwa kuti ndezvipi zviri kuitika vari padhuze vashedze. Pachipamwe baba namai. Pamweni. Yeah. Ndingangoda kuziva mashoko madiki kuti munofila sei nezvamasangana nazvo muzuva ranhasi kushedzwa pachiitiko chakadaro nemukwasha. Zvatasangana nazvo nhasi zvatishamisa neunhu hwaitwa nemwana wedu nekuroora kwakaita mukwasha uyu nesu pari zvino zvinonyara saka ndikukumbirawo kumukwasha kuti ashandise unyoro hwake mhuri yake sezvo ataura kuti mhuri yake akaidzora munhu isu sezvo tiri vananyakubereka hatingarambe tinge tichimirira kuti tinzwe kuti ivo vari kuti zvavati vanokwanisa kutumira chikafu chevanhu pamhuri ndopatanyanyochema zvakanyanya. Alright, alright. Ai, ini ndanyara chekutaura chaiko handina zvandaona ndega nemaziso angu. Eish, eish. Inyaya inosuwisa mhuri yeZimbabwe. E, nyaya idzi techingodziona dzichibvunzwa vanhu vachiti pamwe mabhidhiri, pamwe pane zviri kuitika e, musocial media, asi tazvionera ndozviri kuitika e, vamwe vabatwa. Saka ichenjedzo kune vamwe vari kunze uko kuti munogona kubatwa.